ndandati ndimbojaiva zvino yakurumidza kupera ya gatigadziri black blouse chitopi ichi brasho dzangoenda panze kudai zvizonakidzi naika muri seiko vanhu vashe maswera sei mamuka sei manheru salimonani jumela ninjani madhekwana abudhi muri seiko guys aiwa vakanga tsangane pachikoro chanhasi pachirongwa chanhasi patinenge tiri kutaura nyaya dzinokodojora nyaya dzinorwadza dzinosekesa dzinochemedza dzinoita kuti tifambirane nenguva nditi right guys I hope nhasi tichange tiri tose pano umwe nemumwe akabata chaari kunwa imi zvamungangondibatsira nazvo chete madhairis kuita so ndishereiwo live mosheya live masheya live mese vamwe voita sei muchitegawo vamwe mai vamunozati havapo vamwe vedu vamunoziva naletu vana idha marwei asati avaona vana natasha stoli asati avaona aiwa vakati wandei moniki gostire pano moniki asati aonekera mucomment section vakatoti wandei vasipo miluka mudzipurwa chaya asati ndamuona mucomment section vana enji asati ndavaona loreni mukundu chaya asati ndamuona aiwa guys vanhu vakawanda havapo saka imoita muchitega tembi fiyani chaiye asati ndamuona handitika tegai guys munoti vazhinji vainda kutokuzai nemusoro ka ndakukuzivai nemusoro vazhinji venyu ndakukuzivai nemusoro flosiremi jonde ipi flo zviri sei guys itai muchitega vamwe risi nyika dzino chaiya hapo vimbai nanyare kwanga uripi naiwe indakurova sousapota chitichisidzira shamwari wanga uri kupi right guys itai muchitega vamwe handizi kuti nhasi totanga nenyaya ipi tiri nyaya dzakati wandei saka zvatichaita guys ka tichadai toti nyaya imwe neimwe ngatiipei 1 hour handika 1 hour nyaya imwe neimwe chotikati tikuvhura macalls handika tichatolimita because I think tine nyaya 4 nyaya dzakasiyana handitika saka tichatanga neyekutanga yezvino izvi iri kuda rubatsiro rwenyu inove yandaridzira songwi handitika inoenderana nesongwi yacho handiti ndinoridza zvoenderana nesongwi yachona handimaona tinzo kuti zviri kufamba sei chii chakaitika kanzi clean camera okay zvino ndo zvana clean camera ndocleana kumasure kana kuti kumberi zvaita is it okay yaita here kamera yacho ndikuziva kuti inocleanwa napapo yaita here kamera iyi kana kuti haisati yaita here kamera yaita okay hanzi vari kumbodeidza alright deidzai tiwane kufamba deidzai tiwane kufamba nebhura deidzai guys deidzai tiwane kufamba Mr. Ringa zviri sei ndada kutodeidza zita rako iwe Mr. Ringa ndada kutodeidza Pamela hanzi Pamela Messi Pika sandamuona futi Pamela something Pamela mazita ndinonyazomaziva mucomment section thank you British nasta kuonawo pano British handitika thank you very much nasta muona pano British right itai muchideidza guys tegai vamwe satandedza guest wedu tegai vamwe kude magi haasati auya magi sivanda munhu anenge achiuya kuzodongorera panapa anenge achidongorera magi doi anenge achikudongorera panapa anenge achikudongorera she's not here I haven't seen her right she will come I'll tell you when she comes right guys itai tikurumidze kufamba guys itai tifambe nebhora deidzai vamwe Phoebe David ndevi yako uri sei Eve gore musandu vanogara vari panapa baregula panapa nditovaziva chero kanzi afa ndototi ndiani konzi ndiningi esimester zvona tati Mr. Zvona ndiye umwe futi wepano ndotaura kuti ndomuziva because mazita ndogara ndichiona apa kandogara ndichimaverenga saka ndogara ndichimaona saka ndenichitovaziva handimaona saka ndo advantage yekutotika ukagara uchionekera nikikiri tochitoziva kuti ya hanzi Prada Gucci naningi ava apo Prada Gucci ndavaona Cynthia how are you pure
Pure mnana ngati nyarara ande mberi nechirongwa. Joyce muri sei maitanya zviri sei. Ruth Stosi banda zviri sei anze ita kamera. Ngati ngosvika pa 800 guys to bata tanga mono 200 kumberi. Lorraine Mukwasi, how are you? Tendai tobaiwa uyu ndiwe pano, tendai tobaiwa muchanisa Dex ndiwe pano. Muchane Tandex ndiwe pano igostire pano iri. Gloria Mother and mai vangu chacho ma sina seko mama. Long time ndaningwa sina mbotara nemi muri sei mama. Muri sei ko kwenyu wa muruku. Shiri kudi. Right, thank you very much guys. Hande. Right, tawe 8 sagone 20 people to go. Hanze risa sata how we are risa ndataura risa sindataura kudhara kuti risa sandamuona. Pana brother vakatoti one day vansandaona apa vasipa apa sati vatouya apa. But anyway vachatibatsira kumberi takutosvika 800 guys. Itaiti tange tari yeukai makuvaro zviri sei yeukai makuvaro zviri sei yeukai makuvaro zviri kudidi guys. Sagone 20 people tegai vamwe 18 people tegai vamwe. Tine nyaya dzakati one day tikabuda munemwe topinda munemwe tobuda munemwe regai tizopedzisira neinorwadza. Handitya regai tizopedzisira neinorwadza. Timbotanga nedzinoti kana tichiseka kana tichituka kana tichita sei togara tangopedza. Handiti kuitira kuti patozopinda munyaya dzinorwadza tinenge tadi tapedza. Right, number yedu yakwana. Chiregai ndifonere kola wedu. Handitika guys msvezuva ranhasi iyi chero munhu akauya mukatuka murume wacho handakana basa nazvo. Munongotuka hamene ikoko nokuti munhu ada kuzviitisa maona. Munhu ada kuzviitisa saka hamene ikoko asi musazonyituka zvinhu zvinonyasira ga munongotikawo muchisirawo pamangwana. Regai ndifonere guest auye pano tinzwe nyaya yese kuti zvakamira sei. Right. You have the voicemail light service off. Going down. Right. Mbejo nanga chitanza kuna magetsi but tikati ndokufonera direct. Okay, ugwiri kublutika fast one. Right. Zora volume, whoever is in the sitting room, zora volume yakwe. Angashita kuna magetsi so andisi kuziya kuti ndabvotana naizvo zvasi. Kana kuti ndongomuenderera mberi nenyaya yake iye asipo but ndizotenda handizonyatsogona kuitsanangura sematsananguriro ake aanoita iye muridzi. Right, akufona kola. Hello. Ndiyo namba yako yeva direct naida kufonera direct call but tiri kuinda voicemail. Ndiyo namba direct call here. Hello, uri kundinzwa here? Chispeni? Uri kunzwa here? Hello? Yes, uri kundinzwa here? Okay, iri kunetsa. Ndipe hashi ma direct calls. Ari kuramba chingofona. Right, hello? Mel. Ndikukunzwa isusu tutonzwa nemwana ruchema kumasuro kwausi kundinzwa here? Hello? Yes, ndikukunzwa. Ndiyo namba inofona direct calls here. Yeah, asikunzwa. Right. Regai maybe averenge ma message atipe number direct calls timufonere. Right, ari kutaipa. Nokuti pane shurugwi rake roda kufonegwa panapa ratichafonera nhasi. Shurugwi rake
saka tinoda kuti iye anga tanga yatsanangura nyaya yacho. Ari kuti kana kunzwai SIS MELLY. Right, ari kuti ndiyo namba yake makozi regaiti try zvakare pamwe network tione. Have reached the voicemail. Iya ipindi. Ari kuti hakuna magetsi network amen. You have reached the. Ari kuti haisiku Have reached the voicemail. namba isikutopinda iyi. Right, regai ndingofanira kuti kunareta nyaya yake semaudziro akandiita semunhu ari kunditi taura henyu nyaya yacho. Handitika regai ndifanira kutsanangura nyaya yake iye sekutaura ndizvo ndinozogona here kutsanangura. Hanzi network magetsi andi kunzi hakuna saka kuti network iri kutonetsa zvachose. Regai nditrai kutsanangura but hameno ndichazonyatsa kutsanangura here sezvaakaita iye achindiudza. Right, saka mufonerei SIS MELLY Shuruge. Okay, mirai. Right, nyaya yakamira yakadai. Ndasi ndini guest, mazvizwa. Ndini host, ndini guest. Saka nyaya yangu yakamira yakadai. Andichika. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndine mwana uyu musikana uyu anga ari panapa. Musikana uyu akaroorwa. Anditi zvokukumbirwa chaiko chaiko zvakanaka. Akumbirwa zvakanaka kutaura kwake, akatoitirwa zvese zvinoitwa nemuroora pakatobviswa mari yakadi, mari yakanga yakainzana ne30,000 rands achiroorwa musikana uyu. Saka aroorwa kudaro mwana uyu akabva agara gore nemurume wake ushu. Haana kukwanisa kuita mwana. Saka asina kukwanisa kuita mwana kudaro murume ushu. Anditika ndoda kuzofonera Shurugu matanga manzwa nyaya yaka. Nokuti ndikangofonera Shurugu mucharasika mepe kuti zviri kufamba sei. Animaona. Saka agara naye asina kuita mwana, murume yakachitanga kupopota kuti ini ndingagari newe pasina mwana pano. Anditika ndafunga kuti iwe uchidzokera kumba kwenyu. Anditika ini handingakwanisa kugara newe ndakadai. Murume angato mukadzi akamboitawo zvokushinga-shingawo nekuzama kuti oraiti kana usingasandidi chindanodza munyaya yokumba kwedu. Kuti munyaya wedu kuti handichadi hauchadi nezvangu akamukadzi akaudza munyaya akatoti handichati mukadzi uyu mune murume wachona akatukwa. Anditika akatukwa akatonzi usapindira handichadi handigari nemunhu asingazvadi ingori nyaya yekuita nezvemwana mumba. Antimaona saka zvadaro paya ndobva aenda atodoidzwa kumusha murume uyu akasvika kumusha kwake akanzi chisiya gupuro timukadzi hauchadi nokuti vanga vachangove nenguva vasina kana 2 years varoorana. Akatojamuka murume akati handichatodi nezvako handichatodi kana nezvako nokuti haudi hauzvari zvisinei. Vakanzi chisa gupuro akati gupuro ina handisi. Aramba kudaro. Anditika achibva azodzoka kuno kuSouth Africa. Vadzika kuno South Africa kudaro murume ndobva adi kanzi one day mukadzi angati wanake basa achienda kumakicheni achibva kubasa akasvika kumba kwavagara nemurume akawana dhora kiwa. Awana dhora kiwa kumba kuya kumurume akati zvino dhora kiwa munaenda nemakii ndofunga pave nepavaisiya makii here saka ndinozviita sei rega ndiende kushamwari yacho ndinotsvaga kuti munhu ana kusiya makii koko here. Achienda kumba kweshamwari yemurume wacho ndobva aona murume yariko. Murume yanzi ndobva aoneregwa pakazara vanhu akati handari zvariri ngabve aenda nditombodi kugara newe ndosati mangiza ende imba yenda tokiya ndeyangu ina ndinoda tokuona ikoko. Ndobva afonera bankuru wake murume wasisi vake vangu vari mhanzi mai sisi vake vanga chamboenda kuZimbabwe. Handitika saka bankuru vangu vari vega. Ndobva afonera bankuru ndadzingirwa panza ndakokurara ndachikumbira kuti mundigamuchirewo. Bankuru vakati inonetsa inini ndiri mukwashawo neni handikwanisi kuti ndikwanise kugamuchira pano mwana ye asina kukurara manje. Ndobva afonera sisi kuZimbabwe. Sisi vakati kumba kana bankuru murume wangu arambawo chega ndikutsvagire kufriend wokuti unogara. Ndobva sisi vafonera mumwe mukadzi wavaipinda naye chechi wechikuru. Ndobva mukadzi yati angauya ake mwana ushu
mwana uyu ndobva aenda kanogara kuya asina hembe asina chii ndobva achipfeka hembe dzemukadzi muchembere yeye mukuru yeye saka agara kudaro nemukadzi muchembere yamukuru kudaro mwana yamwari akabva amuvhurirawo sokutaura kwake ndobva awana basa ranga riri nani ndobva taka kuenda kubasa mwana uya ndobva atobhloka nhamba dzemurume yaya pamawhatsapp after ndofunga 8-9 months mwana yanga atoine upenyu hwakakutolojawo akuita zvinhu zvake handitika hanzi pane dhera ndakana chida kukumbira hembe ndakasvanga kandigwa hembe panze muplastic kunzitora hembe dzako bve pano ndobva atonzwa kuti akutodanana nemwe muxhosa mwanzi muno kupita marisbekera nemuxhosa mheno wanga udaro wakutodanana naye murume atonzi atoita move on nemurume ushu anomaona move in nemurume ushu mukadzi akandirwa hembe dzake akandigwa hembe dzake akatora hembe dzake akaidzokera akaita mberi neupenyu hwake after 8 months kwai one day ndigere ndokuona phone call ichipinda phone call yapinda ndobva aona murume uyu ane namba dzemunhu wakochero wakambodana naye wakagara naye unenge uchiziziva handikasaka iye kutakukanti akabva adi aora mwoyo hana kuzobudata zvevakomana kubva pakarambana nemurume uyo hana mboita kana mukomana kana boyfriend kana chii anga akangogara achishanda chiunganidza mari yake right abva aona nhamba yemushurugi after 8 months mushurugi kwakuti ndoda kutaura newe iye ndobva aona kuti mushurugi ndobva akata ndobva abloka nhamba mushurugi ndobva zotiti imwe day ndobva afona neimwe nhamba yevafriends ndobva ati ndokumborosa ndikatirawo foni pane zvandoda kutaura newe zvisiri zvauri kufungidzira iwewe handika ndobva taura zvada kutaura zvikanzi ndokumbura tisangane mutaundi pane zvada kutaura newe zvisinei nenyaya dzauri kufungira iwewe mukadzi yakati hapana chakaipa ndobva enda kwai ndakana neshamwari yangu ndobva tanosangana kwai tasangana kudaro akati he ndiregererewo ndakakanganisa ndoda kuti tidzokera nekudii kwai ini ndibva ndatsika madziro simeni munhu akandirwadzisa akandinyavaidza zvinoda ari achikudza nyaya yake inorwadza nyaya yake pazvoda munhu ari ari kukudza nyaya yake ika kuti unyatsonzwa kurwadza kwenyaya yacho murume uya ndobva aramba musikana yakati aiwa ini angu pangu ndakatodarika iwe kaita muvha unopenyu wako chita ini ndochirega ndiite muvha unopenyu wangu nezvawakanditira goya kuti ndinotida iwewe hazvichakwanisiki ye ndiregerera uchichi apa angatonzwa musikana kuti mukadzi wangu adyara newe muxhosa yaangatoinda futi zvakare nenyaya yechi yekushayawo mbereko achinzi ndiwe zvosingazvari nemurume ushu right zvadaro paya ndobva musikana akatsiramba akatsika madziro akati ina handichadi nezvako mukomana zvino ari kutinetsa manje atanga manje saka ndoda kumutsiura panapa ari kufona achitseretsena musikana uyu manje pakaona kuti musikana uyu hachatombolavhi zvachose akutseretsena musikana zvisina baba vacho vari kunzi vari muno mukupi amino kimbani kukimbali kwavari baba vacho hanzi paairambwa nemurume baba vemukomana pane kuti vapindire vachitaura kuti usadaro mwana wangu hanzi vaiti hauchadiwi zvero wapasi hauchadiwi kana usingasadiwi hauchadiwi wapasi uda kugarira chi kuzvimanikidza kuti ugare pausingadi kasi baba vanhasi noti mwana akuda baba vaya vakuya vachitiretana kuti ukangoramba mwana wangu arida kuzvimwira poison arida kutofa ende muri mwaita kuti ndikakuona une mumwe munhu chete uri mukadzi wandakabvisira mari handina kukupa gupuro ndiri kubaya nebanga ndiri kutokubaya nebanga inobva ndazviuraya saka musikana uyu upenyu wake hwakutaura kuti upenyu wake hwapangozi ndopakauya kati simeni ndibatsire iwo handika kuti mukomana azi nyaya izikanwe kuti in case of anything chinenge chaitika mangwana zvizikamwe kuti ndiye handika anonzi ani wilbert uyu akazviita handitika anenge azviita kana mungona ndakuvadzwa nati kudii wilbert ndiye anenge azviita saka ndoda kuti mundibatsirewo nokuti matiresi acho anyanyisa everyday anzi anombouya akabata zvigubhodhoro zvemushonga kuti ndoda kuzviurayira pano anomaona musikana oita kudana anga achivhundusirwa here amheno musikana oti akakunyengerera oinda kana aenda musikana oti aiwa kutidzokera nazviti mukomana kuti ndokuurayai musingakona nemunhu saka matiresi akadaro guys we can't take them lightly handika munhu achiteretera munhu everyday kuti ndikakuona une umwe munhu ndoda kuti mwana uyu mwana mudiki achada kuti amove on upenyu hwake handiti hana mwana asi pane chirugwiri kutaura tichi ndiri kuda kuzokubaya nebanga hakuna munhu anokuroora hakuna munhu anodanana naye kana wati hauchandidi nini uchagara uri wega sezvaipita shadzi zviya anomaona kune mukadzi wake miraitire zvimwiramwira mnaka kuti zvinakidzi ndo zviri kuita chi mukomana mwana uyu saka ndikaitifonyere mukomana uyu tibve tatongomuzivisa kuti nyaya yako tiri kuiziva unfortunately uyu mukadzi kana ashayikwa zvazvichida musikana anga aripo vanyatsotaurana takateerera pano zvino You have reached the voicemail. Gaba telefoni huyu beti. Nai.
ndangozota nonzi Wilbert ndakuzota nonzi Wilbert ani ndangopiwa zita rekuti Wilbert. You have reached the voicemail line. Wilbert ndasi kubata phone fona yake kungoringa usvika yakata sei. Voicemail light service of 08358. Wilbert asi kubata phone guys. Ngendipwedza babacho. Wilbert asi kubata phone amene kuti hanzi madhayari zavu za Wilbert. Zvinogona kudaro. Wasowa dori sitongotenga reblack market sha. Tatenga reblack market isu. You have reached the voicemail light service of 083. Wilbert ari kuona live. Wilbert ari kuona live. Wilbert ari pa live. Wilbert ari pa live. Wilbert ari pa live. Wilbert ari pa live ndo paari. Anyway, since tisiri kugona kubata vese. Yeah? Hanzi Wilbert ari pa live. Hanzi Wilbert anokufollowa saka Wilbert ari pa live. Wilbert ari pa live message yato uya kunzi saka Wilbert ari pa live nokuti anokufollowa. Saka Wilbert uri pano. Hanzi not follower Wilbert uri pa live. Saka Wilbert uri Wilbert ari pano. Wilbert uri pano. Wilbert ari pa live. Guys, uzaye Wilbert wewe mu comment section umukuti ngasiyana na nemsikana wina Melissa. Wilbert nyaya yako kwanza ari pa live. Hey, Wilbert nyaya yako tiri kuiziva. Saka iyo kana wangozviuraya unongobva kumba kweido kunoshota siyana na Melissa. Kumba kweido kunongoshota ifa hako wakanyarira munhu anofa harairi Wilbert. Kana wada kungofa wakachizi antika vanhu tozongoya kumariro tichivika sezvauri mudhiaries uri umwe eno diaries munobika madrama chokwadi mukazo chatopinda tukwanza kaari kukuona ipo nokuti anokufollowa mina ndipuwe senemu ndizvakaoma hazvo Wilbert sene maiwe mina tono uyu azikama Wilbert unomuziva anyway zvinhu zvacho Wilbert kune vasikana vatouyawo kwanzi Wilbert ndiyo kwakati here ndikati Wilbert wazikamwa asi Wilbert unoitei naiwe azvichimbire tione mari kumuziva panyogwa senemu but asenda confirm kuti ndiyo here ndochakutaura senemu yanyogwa panapapa pamwe haasiriye mire not sure kuti ndiye here pane vari kuti asi madhayari zinemi munoitei hanzi Eddie mndogoma Eddie pa handisi kumuona ini kwa harimo mu comment section mndogomuona epi pamwe hasi pamwe aritongotiseka hake takambosekwa nawe anzani uyu people akamboya mu comment section futi akangoya kuzoseka hake ari muti chitomupisa panapa iye ari mu comment section tikatonanwa kuti uyu tamuona achingoseka ari mu comment section anomuona takambozvitigwa na people right mirai pane vamwe toyaone nhamo dzavo kuseri ndipe phone number yake ndimufonere okay anzi send number tone zvinhu zvacho
amen. Hanzi anonzi Wilbert Lois ndokuzamuza akazvarwa kuZambia. Saka anonzi Wilbert Lois ndizvo Louis here kana Louis ameno. Louis yacho ina LOUIS. Dosenem yake LOUIS Wilbert. Chakai Wilbert Lois. Hanzi nashota ndine testimony ndakashaiwa testimony apana chandakambona ini. Right, mina itona kufona. Guys, nyaya dzepana paka. Kola hello. Hello, SIS MELLY, Mascara say. Ndasikira maswera sei? Taskera, I'm one of the daddies. Kupanini kudara. I think the admins can agree to this. Yes. SIS MELLY, kuno kuota itawo challenge tarasikirwa nemwe wedu. Mumenyi ndiani? Zimbabwean, a girl, she was 21. Agatsikwa zebra crossing on Tuesday. She came here in June, and she passed on today. Muri kupi? Tiri kuno ku Poland, ku Europe. Some students. And ndaona one wema students as well anyora mu comment section ndangoti tikudzewo zviri kuno. Alright, saka kwanzi kwai anodi anoenda kumba. Hapana zvatati taziva izvezvi nekuti ari paimwe yunivhesiti ini ndiri kune kumwe sikatamira kuti tinzwe kuti zvacho zviri kufamba sei. Nekuti akatsikwa pazebra crossing and as far as I understand mota yacho inenge iri kunzi munhu wacho akatiza here. Oh, shame, sorry. Mwana uyu anga nemakore mangani? 21 anga ari mufirst way. She came June no. Saka ndinoda kuti mutibatsire SIS MELLY if possible kuti motudza ma-ideas. We need to protest. Zvinogona zviri a hate fruit system hatichaziva because this if kana zvaitika kuna uyu kazvinogona kuzoitika kune the next fellow Zimbabwean, fellow African. Hatichanatsoziva manje. Saka imi muri kufungira kuti chii muda protesta on which basis? Ndanichiti tisati tadaro ndangoti ndingokuinformaiwo zvedu kuti tine mumwe wedu ashaika umwana. Imi muri kufungira kuti it's a case of racism? Hatisatanyatsoona nekuti SIS MELLY kasataziva kuti munhu wacho akamutsika mota yacho yakabatwa here, so tichiri kungoona kuti zvacho zviri kufamba sei. And then we will notify you as time goes on. Taona kuti vatora sevahandla sei this case. Alright, we are behind you. We are behind you all the way. Saka zvamunoita imimi munenge muchitipawo update kuti chii chiri kuitika mukuronge kana mati protest no problem. Tinongoprotestawo tiri kunyika dzatiridzo dzinoidzi. Tinongoitawo noise paFacebook ipapa nekune mamwe mamaniki. Tongokundirawo mamwe masocialites kuti tiite noise nezvazvo. Kana ariwo magariro amuri kuita kuti mapolish aya anokubatai uyanga ende hakuna munhu ano kwanzi chi? Alright, pane comment yaiswa pana, let me see. About concerning the school, SIS MELLY, the driver did not run away. He's taking responsibility and the school yato hire lawyer. Oh, okay. Kurukunze hana kutiza driver and he's taking responsibility and chikoro chato hire lawyer. Alright. Netiti vanhu vangafunga kuti maybe angasina kudriver wacho angasina kuona up. Aiwa anzi aona apa tatotogadzirira hondo zvese vehondo kuno Africa. Tikati totosunga aiwa. Saka kuti kunotine mumwe wedu. Alright. Aiwa zvakanaka waita zvakanaka watizivisa waita zvakanaka anzi ndiri pasame university naye. Ndizvozvo. Aiwa paita munhu ari kudzidza naye pasame university. Alright, so asi still acha ndichataura naye Lilian anenge achingotipa update kuti zviri kufamba sei. Alright. Zvakanaka muningi now take care of yourselves ikoko ne? You too. Alright, bye. Sharp. Right. Ndozvatinoita kana mumwe wedu achinge ashaika kana kuti zvadaro saizvozvi munotouya dei vatoti strike izvo zvingadi totomira navo tiri kuno totonyora zvimakati totoitawo hondo tiri kunoku kuti zviite musindo zvisvike ikoko kwacho zvinofanira kusvika kuti kwakaipa kuAfrica kwana uri kupenga ndo inonzi solidarity ndo chinonzi madiaries kubatana antimaona ndo chinonzi madiaries kubatana zvisinei tine urombo nemwana ashaika uyo asikana musikana wokutsikwa nemotikari tinoti kumhuri yekumwana uyinyaradzwa yenyu panguva yakadai anotanha rova rake ndimwari zvinongorwadza kuti mwana asvika June uchiti ndikuunganidza mari yekuendesa mwana wangu kuchikoro kuPoland kuti anodzidza June July last month July unoyu konzi mwana ashaika but
anyway Satan ari pabasa guys garai muri pamunamato the devil is at work he's busy roaring like a lion even though he's not a lion garai muri pamunamato garai makaprotecta vana venyu garai makanamatira vana venyu ndo zviri kuitika mukati menyika izvi anyway right ngatinyedzokere kunyaya ya Wilibet haasi kubatika guys anyway ndo zviripo anditika Wilibet haasi kubatika regaiti haasi kubatika regai tiende kunyaya yechi2 tingoibatanidza iyi because iyi yauya ine form of a voice note regai nditsvage nyaya yacho ndiwane kuplaya voice note so that munyatsonzwa nyaya yacho and the lady is in the comment section muchimupawo mazano mucomment section imomo right nyaya yakamira yakadai so takutongobatanidza nditika tichibatanidza nyaya iyi tichipinda panyaya yechi2 iri yauya ine form of no Wilibet haasi kubatika zvisene mukadzi wacho nenyaya yemagetsi saka toshingoisiya iri pahanging tongoisiya iri hanging yakada nokuti Gilbert uri mucomment section andimaona kuda uchazondibata ke kana yapera life andizivi anditika sezvo anzi arimo mucomment section umu saka zvatakuita isu takupinda pane nyaya yechi2 anditika uyu mumo wedu zvakare yauya ine form of a voice note anditika yauya ine form of a voice note toda kuti muteererese ari mucomment section she really needs your help guys kuti oita sei mukadzi ushu let's listen to the voice note pamwe chete. SIS MELLY, thank you for the time. Ini ndingati kutanga kwenyaya yedu SIS MELLY, ini ndakazvarwa mumhuri mune vana 8 vakomana 4 vasikana 4 ini ndiri number 7 but zviri kuitika mumhuri medu zvakamira zvakadai. Mama vangu vakatichengeta tese, baba vangu vakashaya, ini nditori mudiki sa like ma 3 years and twice. So mai vangu vakakura vakatirera tese tikaendeswa kuchikoro tese tiripo 8. Then patakazokurawo kuitawo vanhu vakuru zvokuti takwanisawo kuita dzimba dzedu, pakatanga kuita kusawirirana pachezvedu. Vakomana varooravo vane madzimai avo havachatarisa mai, kozoitawo vasikana tawanikwawo vamwe taenda tadzokera mudzimba kwamai and so on. Asi pakazoita vamwe sisi 1 ini ndiri musikana mudiki, sisi vamwe vanoti second ndingangoti second kuvasikana vakuru. Inini ndini wekumudiki wekupedzisira, musikana mudiki wekupedzisira. So uya musikana umwe wedu wemumhuri medu SIS MELLY zvinosiririsa akatanga kurwisana namai pamba, achivadzinga pamba achiti imi ndimi muri kunditadzisa kuti ndiroorwe, saka dzokerai kumba kwenyu pamakaberekwa. Takambozviona tichifunga kuti kuda pamwe munhu tichamukwanisa kutaura naye akadzora pfungwa dzake, but ini ndiriwo kubasa kwandaivawo mazuva acho ivayo ndaingonzwa kuti zvadai zvikadai mama vazonzwai mafoni anga asati anyatsokuzara kuvanhu vese. So taingoita zvokutozonzwa kuti zvadai kusvikira mama vakabva pamba mama nokuda kwemwanasikana uyu anova sisi vangu kudzinga mai pamba kuti dzokerai kumusha kwenyu, ndimi muri kunditadzisa kuroorwa, ndimi mune uroyi and some sort. So mama vakasvika pakutsamwa ndobva vabvisa zvinhu zvavo ndobva vadzokera kumusha kwavo. Ini pandakazozvinzwa ndo zvakaitika, ndakakwira bhazi ndikaenda ndikaona mai vakugara munin'ina wavo akanga auya kubva kumurume wake auya kuti vazowana vakwanise kuvaka samuya pavakanga vapiwa nasekuru. Ndobva ndajoina nawo ndikati mamaka zvakaoma, sikatodii ndikazina mama inini mwanangu kumba ikoko handichadzoki zvandakaitwa nasisi wako zvakandirwadza. Mwana wekubereka kuti anondikika bvutsa achinditi nini ndiri kumuroya. Paakabva kubasa kwaimboshanda akauya achiti anorwara
ndikafamba naye achinditi mama ngatiende kupi kunganga tidididini vachienda naye mombe dzikapera pamba. Nhasi unowo nditi futi ndindakamuroya. Ini naye ndarwadziwa namai vachitaura kudaro. So ndakabatsira mama tikataura nasekuru ndikati sekuru nini what I want is kuti mama vave panzvimbo iri comfortable. Sekutaura kwavari kuita kuti havachada kuti vadzokere kustendi kwavo. Regai tite sei tingovavakire pekuti vakwanise kugara gozozvo hapana pavangakwanisa kugara. Ndobva ndavabatsira vavakirwa kitchen yavo nebedroom ravo 2 rooms ndobva vagara. Asi panzvimbo yavaigara yanga isina permit. Kunzvimbo kwavakanga vatobva ndopanga kuitori nepermit yavo yemaresettlement yavanotobhadhara mutero kugovernment. So vakaita almost 5 years vachigara ikoko tichingovasapota variko ikoko tichida kuona kuti uyu achaita sei. Pane here any development yaachaita nemusha iwoyo else pane zvaachada kuita here. She didn't do anything. So ini ndakazobvunza mama ndikati mama ko mapepa enini estenda achimbondipai ndimboona kuti akamira sei. Ndobva vandipa mama ndobva ndatoona kuti mama uri kutoteerera mutero wekupi wekustendi kuya zvandasingatozivi and stendi itori registered and itori muzita ravo. Ndikati but isusu hatingadaro kuzooneka iko zvine zvikwamuri kugara uku kure nemvura zvisingaite. Kumba uku kwati makatobva uku kwauku it's a very good stand and it's a registered kunogona kungodzingwa anytime because hamuzivikani munogara mumaminda evanhu. Plus uko kwatoimproviwa kwatoisiwa magetsi kwatoisiwa matepi padzimba and so on. Saka isu tikumupirei mukana ivoyo musikana yeyu sisi vangu ivava inini ndakuita sei ndamunetsana navo. Mama vakati zvechokwadi nekuti inini ndakura ndachembera kuti ndicharamba ndichotsvaga huni kumba kwangu kwaane magetsi. Inini vacho zvakare handichakwanisawo kuisa ngomo pamusoro kunochera mvura because kwavanochera mvura kure ndakura handichazvikwanisi. Saka kana ukakwanisa kuita saizvozvo mwana wangu ndoita sei ndinodzoka. Ndikati pakanaka. Ini ndakaengeja loya rangu ndikataura naro nezvenyaya iyi. Vakati aiwa hapana chakashata muridzi westendi ngaauye kuno vachibvira mai vangu. Ndikaenda navo mai vangu kune loya rangu vakachiva mapepasi avo kuti munhu uyu musisi ava vabviswe pamba ipapo. Vakasamonera sisi ne2 weeks. Within 2 weeks kana usinawo zvinoratidza kuti uri muridzi westendi iyoyo tinokumbira kuti usuduruke. Sisi ava havana kuita saizvozvo vakatobhinga chakuti manje pana handisi kutozombobva iye ndiye ngaatobve anoda kuye kuzogara pana pasei chichichi iyeye muningi naiyeye kubvira inini ada kutozviita munhu ane mari ada kutozviita munhu akangwara what. So inini ndakabva ndakaona kuti havasi kuda kubva sisi ava pamba. So takabva tanzi neloya redu kana vasingadi kubva takutoisa iri eviction order kuti anoevictwa obviswa pamba ipapo. Saka ndo zvatakamirira izvozvi kuti zviitike. So ini ndakabva ndavaka kitchen kumba kuya because kitchen iye musikana yakanga aipisa yanga iri yehuswa akatungidza moto akabva ati zvidhoma zvavo zvapisa kitchen mavavo namai vayo. So munhu angarungoita zvinhu zvinongobohwa so zvongoti ivo mai vangu sviba mwoyo zvezvongoti ngosvibidza mai vako mwoyo ngoti anoroya anodai asi zvichitaurwa nemwana wavo chaichaiwa wakazvara. So ini ndakawakisa kitchen iyoyo ndikapedza wakisa kitchen nemwe 2 rooms yakanga isina kubviswa mandukini roof ndobva ndaisotesa ndobva wauya ndobva watakurwa ndobva wauya kuzogara pamba ipapo. Takaita munamato pakaitwa zvinoitwa zvekuchechi pamba ipapo. Iye ari kungogara mune chimwe chi1 room chiround house yanga ichinzondoimba yevaroora vainzwa kunge wabuda mumba unongoziva zvekumusha kana vabuda mumba mamai unonopiwa kitchen yako then wozoonawo kuzobvawo imomo mozoitawo zvamunenge mozoitawo kumberi. So that kitchen iyoyo ndo yaanga achishandisa aisa bedroom rake imomo ndo mune kitchen yake imomo ari kungogara mumba imomo muchibutsi imomo haawirirani nevamwe hama dzaakazvarwa nadzo. Anotovavenga nesu vati anototivenga zvokuti unotoshaya kuti chii. So inini nyaya yangu iri pakuti
you see kuti takuda kuita eviction order. Uyu mwana akazvarwa pamusha uyu handiti tese isusu vana bhudhi vana sisi vacho vese tamutadza takutoshandisa mutemo kuti umuitire rafu handiti kuti akwanise kubva pamba apa. Handizivi kana paino imwe way here yamungatibatsirawo nayo kuti nimaonero amunoita nyaya iyi kuti tozviita sei. Can we continue ne-eviction order or not? Continue. Because mwana wemumusha kana paakanopiwa pacho pokungonzi ambonowakawo apo anotaura mareasons. Haa pazodai pakashata, haa pakazodai pakashata, zvaanongoita zvinhu zvokungoda ngokonzeresa noizi chete zvongoti vanhu vangogara vachirwa mungonongedzana achiti muchingorwa. I don't know iye kuti anofila sei nekungorwisanisa vanhu. So even vamwe pavillage ipapo they are not comfortable naye, vanotomutya vanotoshandisa kuti kumwana uyu wai chii chiri kumboitika paari. Why achibva ara mai wake vakamuzvara kushaisa mai mufaro kuputsisa dzimba dzese pamusha. Iwe uri mwana musikana haana kuroorwa anongoita zvinhu zvingori rafa mheno zvaanongoita. So ndakazvifunga neishu yamaitaura nezuro kuti munhu anotadza anoshaya kana hama inoita shungu naye nokuda kwokuita kwako. Manje uyu haana kutombobva pamba atori pamusha patakatokurira isusu ndopaatori ndinatonyazoti pana pagarwi nomwe munhu zvese namai wacho imimi zvese nevaning'ina vese musauye pano panapa panoti inini ubva agara ipapo. Saka isu tiri kuti no tiri kuda kuitisa eviction order. I don't know kana pane vamwe vakambosanganawo nazvo kuti makafesana nemachallenges api kuti tiwewo tiri alert for zvimwe zvinogona kuitika, because vamwe vari kuti pamwe anogona kuzvisungirira because anenge asina kokuenda kanokufa apa futi haasi kuchengeteka mumusha, haasi kugarisika futi naye. Dai anga ari munhu ari kugarisika naye ndiye munhu atatoti ari kugara mumusha ari kuchengetawo mai patinoendeswa sipo naye anowanawo chokugezesa, but atori rafu haiti haatauriki naye anobva aita hasha dzimwe dzekutoti mimi wacho muda kuedza kutaura naye kuti hamuna zvamunoziva inini kuti ndinoziva inini mutemo ndouziva inini, but uchinyatsoona kuti munhu hapana chaari kuziva. So ando nyaya yandinayo adono kuti ndingabatsirikawo sei nepfungwa. Can I continue ne-eviction order to my sister, my blood sister? Wozoindepi ndozviri kutondinetawo. So ndakangonzwa kurwadziva nenyaya yamaitaura nezuro nyaya yashopi. Ndakangoifananidzawo ne-this issue yayo yakangosiyana pakuti uya kugara mumusha uya akabva atongobuda akebva aenda asi akushaya vanhu vamuchengeta because unenge usinawo rudo nevamwe vanhu weukama hwako. Paunozosvika pakuchembera vanhu vanongokusiyawo wakadaro. Saizvozvizvi tisivavo kana vakurudziva kakwanisa kubva ipapo wakaenda kwavanoenda. Tikazonzwa kuti warwara wadidi munhu wese anenge achingosvika ngoti uya because unenge wakuita recall zvinhu zvaaita. Anoona zvinhu zvaaita kuti can I go and help anozvona, which is bad. That's my issue, my sister. Thank you. Right. Nyaya mainzwa guys. Sisi ava vane 48 years. Hatisi kutaura mwana mudiki panapa. Tiri kutaura munhu mukuru ane 48 years. Ari kudai mai, akadzinga mai pamba pamusha pavo, akasara akazvigarira kuti go pamusha pamai ari 1. Achibika ari 1 akatopisa kitchen yamai, akati kitchen yapiswa nezvidhoma zvamai. Handimaona ari kutoganza kuti ini panapa handibvi, imi mose muchabva. Saka ini ndandamudza ndikati ini ndakazvimirira nyaya yaura iti ndichaplay hangu voice note racho, asi ndakazvimirira munhu ngaitigwe eviction order, munhu ngarove pasi. Kana achida kufa ngafe hake nokuti hapana amuuraya, hakuna ngozi nouya. Hatunenge adecide oga. It's a decision ka guys kuti ndoda kuzviuraya. Decision yako yaunoita wega, choice yako. We all have choices in life. Kuti ndoda kuzviuraya kana I want to fight. Handika I want to fight kuti ndite a better person. So decision uona sokuti it's a way, easy way out kuzviuraya. Saka hapana ngozi inobata munhu kuti unokuurawa nemunhu kwake ndo kunongoshota avangosara chidladza vagere mumba pavo. Handimazviona. Saka ndo help yari kuda kuti okontinyera ne-eviction order iyi. Sisi ava vachingodzinga zvachose vangoitawo kumberereka needucation. Asi iyi nyaya iyi kola inotorelata kunyaya yatatichitaura mazuva apfuura. Inorelata ndozvaari kuti iye munhu unozosvika pakuti warwara, munhu akafanira neuye anonzi awirirane nevanhu vese kana kuti kudii.
zvichireva kuti iye hapana munhu achada kunda unomuona kana kutaura naye nokuti agara ari kuti harafu ari mupenyu kudai achiita vanhu rafu kana chero akanzi anofira kupi anoda kumuona ndiani. So guys, what I'm going to do, andisendina ndipindirewo number, I'm going to take only 3 callers kuti pinde mune imwe nyaya yechi2. I'm going to take only 3 callers, guys, 3 callers. Antika number vanadzo ibva mangofona, antika mudzewo caller arimo comment section kuti okonje here ne eviction order kana kuti pane imwe here, because kwasabhuku vakainda vakazvitadza kwashe cheko akaenda mukadzi uyu vamukonewa. Ndikati kuvana bhudhi wako hanzvadzi zvikanzi vose vanotomutya because andange munhu anosvikigwa vanotomutya hanzvadzi uyu, saka anotomboratidza kuti bwezei iye munin'ina uyu kana asvikapo vamwe vose vanotomutya. Saka vanoda kuziva kuti vokondinya here indanda changu akondi amene okuimadhayari kuti mune imwewo plani here yamukabatsirawo naye chi mukadzi uyu kuti oita sei nasisi vanetsa pamusha apa nekuumburudza mai. Handiona vachinzi mai ngabva pamusha kuda kusara chitora musha wamai. Isinoziva kuti kana uchinge wakura unoenda kwako ndokwa unoenda kunowanikwa chiro kana kunovaka kwako unotoenda musha uinde wamai. Mai vakada chiro kutofa nhasi kutonzi vakufa nhasi vakasiya kuti musha wangu wandakavaka uyu ndikupa hanzvadzi yangu ndikusamisara hanzvadzi yangu, vanobvumigwa. Vanimona vanobvumigwa because musha wavo imwe unotanga zvenyu. So guys, handisi kuziva kana vari pavanoda kufona. I'm taking only 3 callers chete, 3 callers only. Mubatsirewo chi haidu 3 callers chete, mubatsirewo mukadzi uyu. 3 callers only, mubatsirewo chi mukadzi uyu. 3 callers only dzandikutora. Okay, I can see my comment section hands nga continue eviction order, right? Kana pasina anofona muri kunyora comment section then nyora izva munonyora kuti munofunga kuti aite sei. Hands let's hear the sister side. Sister vari kuma reserve kuma price uko phone yavo haisi kupita zvokupinda zvokumhanya, phone yavo haisi kupinda. Sisi avane 48 years, sisi avane 48 years, vane 48 years sisa. Right, ndikaiti mbona guest yedu yekuZimbabwe kuti yave ready here. Hello? Yes. Marise. Mushe kanjani? SIS MELLY nyaya iyi ndinoti chekutanga. Asi namba dzekufona muna kudziona here naiko. Namba dzekufona muna kudziona here naiko la dzakapiniwa hapo idzi. Ndasina kudziona ndoshandisa phone 1. Alright, no problem. Ngachingwendera. Iya isi namba yemakozi, inamba yemagesi, but anyway most utasa namba yemakozi next time. Hande yenyu nebatsiro yenyu. Right. Ngava continue ne eviction order. Munhu osuduka panje. Mai vodzokera papa. Then vozomutsvagira help ari kwaanenge ari ikoko kuti vaone kuti ari mentally disturbed here, pane spiritual stuff here kana chii chiri kuitika, but ari aside because already akatovakoromorera mhosva iripo yekutoti piswa kuyaita dzimba dzamai imhosva, rebundo riri mumba mai, kudzipwa nekumburudzwa kwawaitwa imhosva yekuti mai ivavo vakazofuma vasipo vana ava vachapinda nekuti kana mai vatofa pasina kugara. Saka dai vari vamwe vasudukisi vaenda kwavanonogara uko, kana vabvuma kubetsereka ubetserwa vari ikoko, kana vazvitadzawo vongosiya munhu ozviitira decision yake. Kuzviuraya kusazviuraya is up to her, but vogadzirisa nhare rakarongwa rakaporongorwa nasisi wavo iri kuti mai vanoda kuripwa votodaidza vana sekuru vovaripira sezvo varoti vakavakisa kitchen vanozodaidza vana sekuru kuti kitchen yamama yakapiswa iyi, imba yamama yanga yakapwanyiwa iyi tazvigadzirisa, then votenga mombe yesori kuna mama wavo vachiri mupenyu vozvitambira pamwe chete nehama dzavo kuitira kuti iwo upenyu hwavo hwamangwana uzova hwakarongeka usina dambudziko rekunzi pane ngozi, nekuti ngozi ingabarwa nemwana uyu but inobata vese nekuti havana kukamana mai. So sisi ava ngavaendeswe kwavanoenda kana vachinoiswa pamuti kana paine pekuti vagare
vozovatsvagira rubetsero vari ikoko but mai vasunungura mwoyo wavo nekuti mai zvikaramba zvakavabata vachigunun'una iye nasisi iropa 1 saka zvinovabata kukozi kubva kumabasa kubva mune zvese zvavanenge vachiita hazvizofambi zvakanaka nekuti mai vanenge vaine bundu vachigunun'una kuburikidza nemusisi vavo vari vakavaparira chimhosva saka sisi ngavadzimwe vanogara kwavanogara wopohwa yopo vari ikoko kana zvatadzikawo ndizvozvo pavo vanenge vazama asi vagadzirise kuna mai uku kuitira chamangwana nekuti zvinobata ivo nevana vavachabereka bhaibheri rinoti zvakakanganiswa nevakuru vedu shamu ichadirowa kusvika kurudzi rwechina saka kana nevana vavo vanogona kusvika maproblems ekuda nekukodzerwa kwasisi saka ndinoti inavo batai makada then vozwa vayobu vari kwavari ikoko kana vachida kubatsirwa kuvaka kana vachida kuendeswa kuhospital kunotariswa njere kana vachida kubatsirwa neminamato kuti ingave spiritual things whatever they are going to help with her but when she's aside not vari pamba ndivo vogadzirisa futi kuna mama uku kuti mai wafile comfortable hama dzavo dzione kuti varipirwa vagadzirirwa imba yavo zvivana vadzosera mai panzvimbo pani then they go on with their life. Right. Thank you very much, Kola, with the wise words mapa advice secha. You thank you very much. The guy in the economic college to Kola, hello. Did you write him say? Ozi mhosva yakatopagwa SIS-MELLY kana mai vako hazvinei kuti ndisisi vakafara inenge yakuti mwoyo kwatiri tese vana saka ngasuduruke ipapo kana achizomubatsira unomubatsira achibva kwaari uko ngavatokudzinga hapana kunyengerera bhozika apa muri kuona kutotika mai vanotova nebundu mumwoyo mavo bundu vanotova naro ine mwoyo mai yangu yakazviita izvozvo SIS-MELLY vapera kufa nekuda kwemhosva yakangoparwa iye manje aive mwana mukomana achirova mai akachivashungurudza achiba hembe dzavo maskuni zvese basi mhosva iringotenderera mavari vapera saka ngaabve ngaatomuevhicta. Right, thank you very much, Gweru. Zviri sei bobo. Right, muri kunzwa apa munozama live pana pane zvidzidzo muri kunzwa kune vaya vanorova vana mai vaya vanorova vana mai kudzimba uko muchiti hanzi imi muri mabhuru emumusha muri kunzwa zvuta kwamanzwa last kola zvataura kuti kwai kune vapera uko kune vapera wakanga achirova mai achidii vapera nevasina mhosva chinozoitika pangozi manje haizoziva haizonobati uya airova chete ngozi chayakaipa manje inotevedza rudzi inotevedza ropa nemi muri right now muri kumbira namai muchidii kana yaangozi munopera mese because inenge yotevedza rudzi saka kune vaya vanorova namai please ndo makonsekwenzi akakumirira ngozi munenge mungofamba muchiita kunge vanhu vanopenga nenyaya yekuti munenge muchitanda mabotso ana mai vakafa kudhara gadzirisai upenyu hwene namai venyu vachiri vapenyu nyaya dzakadai dziri kweidzi hedzo muri kuzvinzwa kola hello. Hello. Yes, how are you? I'm good in yourself. I'm good. Okay, I'm listening to our story. Maybe I'm way back so pakatito. But I'm just thinking kuti muna 48 years has married and a man or anything. Ane mwana ane 8 years. Wakazongoitawo. Yeah, mother, don't you think there's two sides of the story? Because I just got to suppose that 48 years uri pamba kuwana all the guts yekuita zvinhu zvakadaro. Hapana here zvimwe zvinhu zvakaitwa namai contribute mulife make kuti ave so much anger or. All right, I think the best way that I can do, let me try and get hold of the sister since at the moment comment section and so that you can ask questions and if there is a need kuti sisi avabatwa kumapurazi kwavari then we do so because it really is I mean kungonzwa one side of the story. Hatisi kuziva chaizvo kuti ava vari kuti chiwo but pano munhukadzi kuti aite hasha dzainadzo nezvaapita zvese mazuva ano vanhu vanonetsa vanobata so you never know. Yes. Ameno handiziye right that's another side rakola ravari kufungira. Let's try and get hold of
munhu auya nenyaya yatinzwe manje haisi kupinda kai haisi kupinda iringoti calling haisi kuti ringing but guys I've got a question to ask tongoti maybe mai vacho wavabata kumaprofita kana kunana Bolt kata venhema ava kuti mai vacho vari kuroya does it give you the right though does it give you the right yekuti unodzinga mai pamusha pavo 5 years vachitambura vasina pekugara is it okay though hakuna here dzimwe nzira dzinokwanisa kuitwa nadzo kuti uburitse utaure kuti ino pane zvandiri kubata pana mai than kungoita maaction akadai handizivi maybe ndini ndiri wrong I just want to ask right call phone yake haisi kupinda ushu call phone yake haisi kupinda but I can try to call you in a direct number let's see kuti inopinda here but ninge gona kueri number futi pa WhatsApp project okay pane vari kufona rega itinzwe call hello Smelly Magadin. Zipo makadi zveni no it's saying calling ande chero zvazvo mai vakaroya vakaita sei maindi mai havadzingwe dambudziko ari pedyo nekurwa vanogara pasi votaurirana pane zvakavanzika zvakati wandei zvavasina kubudisa auya nenyaya yavo but zvinorwadza kuti munhu achemberere ari paimba pane something chakatovanzika chavasingadi kubudisa ende achife chakatobuda but dei uyu anga aripo manje ari kushungurudza mai paigona kudera achitaura kuti amai ndakafamba ndikanzwa zvakati adzimuona saka tingangoblema zvedu yes but mai havo uyari wrong pakudzinga mai pakuvarova kupa kupisa kicheni yavo ari izvozvo zvitori wrong but omaiwo vanenge zvavakaitawo pamwana hazvizonakidzi ungochemberi apo vamwe vakaroorwa but kune vamwe vanhu vanogona kusangoroorwa unoziva vasina kana handisi kuti kumirira hangu saidrama yava but unongotaura kuti hanzi awa isi ndiri kuda uchi hamamana vanokundisira mameseji emafuta indiri palive vanhu ingomire kuisa mameseji emafuta kwamunoda kana muchine mafuta kukundiwana munokuziva tiri palive iko zvino anoona I think even chero dai mwana uyu akafamba akaudzwa kuti maindi vari kukonzeresa kuti usarogwe handiti there are better ways of handling such issues like kudedza kana ivo vana sabhu kudedza hama dzamai ovagadzika pasi ndo zvandiri kubata inini ngatimbofambai andimona ngatimbofambai tione kuti munzwewo mega kwamunoda imi kuti zviri kunzi kudii then vofamba vokombeya manotsi maybe unless kana paine mamwe mapati atisiri kunyatsonzwa kuti atisina kunzwa regai titrai kubata musika regai ndimubhaze direct then au ndimutipinda online I think that will do tinyatsonzwisisa kuti ndorosoti pane nyaya yakatokurisa pa ende yavari kuvanza but ekubva wamanyisa mai alright regai titrai kufona alright thank you very much Kola let me try and get a hold of her direct ndongomubhaza alright right regai ndimbodecline macalls evanhu vari kufona vese timbobata uyu munhu tinyatsonzwa pane mudzi wenyaya kuti asi pane pamwe pasisina kunyatsoudzwa 8 9 He's there. He's not there. She's not there. Magi auya here mucomment section. Magi unondinetsesa iwe pano. Magi unondinetsesa iwe panapa nemwana wako panapa. Pin number dzakapiniwa pasasapa apa Linda. Number dzakapiniwa pasasapa. Munoziva disadvantage inenge iripo guys ndeye kudai. How I use this to be honest. I use to join the page. Oh man. Makume message ari kuraba chiko all right. Again damukata kana all right. All right. Ari kudropa chiko chikuitika. Hello. SIS MELLY Maskera say. Ngatimboti mai vanoruya kana kuti vakaroya ngatimbozvitora izvozvo kana mai vachiroya saka iye ari kude chii pamba pemuroyi kutogarisika ari kuwana hope sei pamba pemuroyi
That's another $1 million question. Ndomubvunzo wangu chete. Nekuti kana uchiakidza munhu ovhuroika, hautoni kuva uri padhuze naye. Hautoni kusvika pamba pemuroi. Saka ari kuitei pamba pemuroi mwana? Ndomubvunzo wangu chete. Inyaya I think ndagona kubata musikana uyu wacho. Anyatsa kundiudza kuti zviri kufamba nyaya maybe sezvo muri kuti ine mapoto. Tinyatsa zviri kufamba sei? Handimaona. Hello? Avatauri and vari kuoverride nemacalls ari kupinda direct. Caller, hello. Hello, Sisi Maswera sei. Ndaswera Maswera sei. Taswera. Nyaya yakaoma. Sesambotaura kukola ambotaura kuti we have to look both sides and it. But even though mai vakatadza kana kuti vachitadza, mwana usiriwo uripo pakuda kugadzirisa mai vakakuzvara. Unotaura nana sekuru, wenda vana sekuru hanzi dzamai, oro else kumasabhuku oro madzishe. But best kunana sekuru ndivo vofambira hanzvadzi yavo voigadzirisa, nokuti not kuti iwe mwana kuti kwanzi mai vangu vanondiroya ndofanira kutopedzerana navo. Nyatova imwe mhosva yava kuita sisava. Even though at the age of 40 something vasina kuva vari pamusha, zvinhu zvinorwadza, but kune munhu ane 5 sentences dzinodhura. The respect yamai anofanira kukoshesa mai vangu. Woita semwana kwete kuti iye ndiyapedza dzamai, mai vati vavana. Nesi yacho haibudi. Munona disadvantage iripo nayo pakudai kudai so musikana uyu ari kuzviti ari one handiti. Let's say ngatinyatsotarisa nyaya iyi mativi ese. Let's say mai vane zvavakaita zvishuwa vanoroya. Handi muri kuona. Let's say mai vanoroya. Iye audza mai kuti amai muri kundiroya, muri kuona. Akatopisa musha already akatopara ngozi kudhara. Handi muri kuona. Mai vachembera. Exactly. Yatovepo kudhara. Mai vachembera ava. Antika vakati gidigi nasi kuti zi kutonhora. Munoona disadvantage ichaitika ndeyekuti ichanotanga kukwasisi kuya ichienda nekuvanin'ina even iva vanin'ina vaimira namai ava vachivaka dzimba vachidini ichange yobatawo haichazivi yangozi kai. Saka muri kuona disadvantage iripo pakuti vese vakarorwa vanogona kutoswa same problem yakaitwa nehama yavo. Ndo pane nyaya. Inenge yakuchikuvadza vese manje. Ndo pane nyaya. Yakuda kutoti ava vari right ava vasiri kurwara njere sasisi vahunda ngavachitoenda kunana sekuru vanokumbira rubatsiro kuti vana sekuru taakukumbira kuti tichigadzirise nyaya, hama yedu ndoyatadza. Vochitobata mukomberano hama dzose dzobvisa uyo invictwa vosara vonokumbira ruregerero kuna mai at least vachiri vapenyu mai avo havasati vapa. Asi imwe question ndeiyi Kola, another question ndeiyi hangu handiti ati kwa imba akapisa imba nditi akati imba yakapiswa nezvidhoma zvamai avo handitika apisa imba yayo tongoti zvidhoma ndo zvakapisa imba akazviona here zvichipisa. Imimi maona chidhoma chako chakukola ngativei serious. Maona chidhoma imba mababa penyimi muramba makagarapo. Haiwa akanda kuna zvakadaro ndingatotiza kainini wacho kuti nini ndisika muroi. Urugara pamusha wadzinga mai vemba handitika wadzinga mai vepamba apa wasara uri wega uri one pamusha pepa handika pocha wozviona zvitula bechulude zvindova zvichipisa imba wotofuma uchitogarapo chiti zvida zvoona zvishiri zvamai zvapisa imba uchiza kutiza. Haiwa hakuna zvakadaro. Iye ndiye ari kutoroya mai vagiri pamba pavo akutoparira hama dzake dzose ngozi. Hama ngadzichitomira idzo dzasara idzi vatomira vadzinge munhu varipe ngozi mai vachiri vapiri. Dzimba dzovakwa vobatirana nana sekuru kutoenda kuna sekuru kuti tokumbirawo takatadza tisu vana tiripe mai vachiri vapenyu vatisunungure. Vanosunungurwa upenyu kazonaka mangwana. Amen. Kiko kuti vaudza mai kuti muri muroi kupuma muroi ingozi kai. Aiwa ingozi. Thank you Joylin. She could be iye antori nouroika asingawirirani spirit yamai ava. Ndikanga handizivi. Ndiye anotoroya. Alright, thank you very much Kola. Right. Inyaya iyi kai guys inotonetsai.
asi sekona kwandikuita iye munhu uyu mukadzi uyu ameno regaiti ndikutiraya kuti ndimubate uyu wacho wokuyani nyaya haisi kupinda ndinotokedza kuti Zimbabwe dzonetsa kaidzi izvo zvekuzimbabwe mawani right paita mwari kufona regaiti mbodrop alo yellow alright amene zvaitika nefoni yavo ngaitipinde kune yeye kuzimbabwe timboitraya futi tione so muri kuona tinavo mucomment section munozama live akadai Zimbabwe haisi kupinda munoona malive akadai sendinomadira chinhu 1 pavanhu vari pano 1200 apashayikwe ari kutorova mai izvozvi halo yellow apashayikwa ari kutorova mai izvozvi so chibva wadzidza halo kola dzimai foni imwe iri kumasuri maswera sei handida kubatsira hangu panyaya iri kutaurwa yaSIS yavo zvinoda uyu zvanga zvida neme uyu aripo yanga andikira aunza nyaya yake uyu nokuti unoziva kuti chii chinoitika zvimwe zvinogona kunge ivava handi vari kuti vakazvarwa vari 8 saka pane vamwe vake ivavava vanogona kunge pane mumwe anenge akabata-bata saka anenge akaita kuti iye wachona ane 48 years atambure aiti zvese zvaari kuita izvi agozosvikira nokuna mai akumarana namai saka nyaya yakadai so inenge ichida iye aripo musikana uyu anonzi ane 48 years mai ava varipo votaurawo saidhi ravo because apa pakangoitwa saidhi rimwe chete nyaya yakadai so haiperi mani right thank you for your analysis hanzvadzi yangu ndomaonero angu kuti ndizvozvo vamwe vacho sezvine apa panogona kunge pane anogona kutotaura iye anogona kutotaura kuti pavanhu sezvine avavo panenge pachitori nemumwe futi anenge ane zvimwe zvaakaita ndizvozvo agokonzereswa kuti agodai so ndizvozvo thank you nemuono wenyu tatina tomboonawo nenzira iyo thank you nemuono wenyu maita basa hanzvadzi yangu thank you very much right iwe uri kurova mai nokutuka mai iwe ukantarisa iwe wakantarisa uri kutuka mai wako nokurova mai unotenda botso muri kuona unotenda botso muri inopera kuti tsvai mai havarohwe mai havati kana mai wafunga kuti mai vanoroya ka handiti pane eway yekuodza nayo iri nani alo kola alo Smelly muri sei tiripo mahadiwo tiripo inini ndandichida kutaura zvizvoni ini ndandichida kutaura kuti zvoni kunyange dai mai vachinge vachinzi vanoroya ro but ndipo here pega pekugara munyika yese ine kuzara kwayo zvisina nhere anosolve maproblems ake ari kwaanenge ari ikoko achigara kwaanenge achigara asiri mumusha mamai vake vachigara pamba pavo sepamba pavo ndokufunga kwanguwo right thank you very much kola nekufunga kwenyuwo regai tinzwa muti anofungawo sei thank you bye bye nyaya yatonetsai right hello kola dzimai imwe foni kumasuri hello muri sei ndiri bho zvangu nyaya yaSIS ava taiterera yeish inorwadza but iri so complicated on the other side ndichipa example kufamily yamai vangu again family yamai vangu inini vakaberekwa vari 12 mumba mavo 2 havana kumbobvira vambororwa 1 vakashaya 1 varipo now she's 68 years havatozivi kana chinhu chinonzi murume ivirgin pa 68 years ende mai vavo ndo vanochengeta vana vangu mukoma wamai vangu mai vangu inini vakashaya ende mai vangu she was a last born in their family but zvinhu zvekuti hushereketwa hunenge hwakaitwa mukati medzinza saka sisi ava vari kunongedza mai vavo kuti muroyi yatongozi kupisa
vakatoparwa already hazvichafe zvakachinja saka zvikufa inini chimwe chandinetsa ndechekuti sisi vachitsanangura vataura kuti kune 4 vakomana 4 vasikana ende 4 vakomana vakutoratidza kuti havasi vana vadiki ende vari kuchallenjwa nasisi ava kuratidza kuti there is a spiritual iri mukati mefamily inotoda deliverance yakasimba saka ngavabatane as a family voenda kuna nasekuru vagadzirise zvinoda kugadziriswa amai vavo vasati vafa kuti mai vavo kana mwari achizonge atonga mai vavo vanoenda mwoyo wavo wakachena nekuti kana vatoningirikina vatodzura midzi mashizha ese achaoma nhangwe ivo nezviberekwa zvavo zvese zvichaoma saka please dai sisi havazigona kubatana nevamwe vavo vakabatana navo vaende kufamily kwamai vavo vagona kutaurana nanasekuru vavo vagone kugadzirira amai vavo vachiripo it's very sad ende zvinopisa tsitsi mai havarohwe mai havatukwi chero dai vakaita muroyi zvinengei mai ndimai ndizvozvo andapedza zvangu ha thank you very much caller thank you nekuzadzikisa thank you very much right guys ina ndichazivi 5 callers dzedu dzakwana nyaya iri vakollers vakuramba achifona should I keep on taking calls kana kutoendera mberi because pane imwe nyaya yatonzi tifonere zvamwe mai gandimbodecline macalls vamwe pane imwe nyaya yanzi tifonere vamwe mai ava handitika but inda ndine yangu ava vari kuti tifonere yavo nyaya dzacho mira nditange ndaona kuti vari online here vanhu vari kuramba chingofona ngatimbomirai kufona timbo ish namba yacho yandapiwa vasiki haisi kupindawo futi amaya kana isingapindi topinda to the next nyaya haisi kupinda right because ari kunzi ari panguva yakaoma zvisingaita nenyaya dzake dzakamuremera dzisingaiti right asi kupinda regai hallo kola tipo makadii tingabatsirawo here sisi vatumira audio avo right ndimi matoiwe kupedzisira ipapa tida kutopinda mune imwe nyaya saka chibva imangoti gwigwigwigwi kuti tiwane kupinda pane imwe nyaya zvakanaka tiri kuti nyaya yakaparwapo yakatoparwa yakatova ngozi iropa rakatodeuka kudhara richatomirira kuti vanhu vazotofesana nemachallenges akawandisa mukati meupenyu hwavo zvavanochita vanhu ava kana vaakuroda kugadzirisa zvinhu ava sisa vanga vagumira kuvadzinga hatidi kunyeperana nekuti vakavadzinga chinozoitikana chekuti vachazoramwa kudzoka kumusha kuti vabatsirane nevamwe saka ndanga ndichiona sekuti ivo ngavachitaurirana pachavo vaunganidane pachavo kana vatsvaga chekuti vakwanise kuripa vana sekuru vavo sezvo iri mhosva yakatoparwa vana ngavachisa musoro pamwe chete vaisa musoro pamwe chete votora sisi vavo vasati vavabudisa mumusha vochienda vana sekuru kuti kana mai vachichena mwoyo vachene mwoyo sisi vokuvadzika mumusha varipo nekuti chero vakaita zvavanoita vakada kuita zvipi mai vasina kuchenera mwoyo kuna sisi ava hapana zvavanenge vaita
ndo dambudziko guru ravakatotarisana navo. Vana vese ngavachitoungana. Kana ivo vana sekuru mai vachinge vabvuma kukumbira ruregerero, vana ngavachirega kusimudza muromo kuna sisi, vochipira vana sekuru ningirikire nyaya yakuti vana sekuru, nyaya iripo ndeiyi, isusu muzukuru wenyu tauya naye, imi misana sekuru dzakutya futi zvekuti kana futi tikazongotetereka nenyika inozova futi imwe ngozi inodzoka mumusha kuti mweya unozoti makandirega ndichifa ndichiparira nenyika napane nyaya. Saka vana sekuru vevanhu vakabereka vana mai ngavachitogara pasi nemwana wehanzvadzi yavo kuti vachitotaurirana navo, asi zvichinge zvaenderana nekuti vachena mwoyo here amai pekutanga, vangavambomira kuvadzinga mumusha. Nokuti kana vakavadzinga mumusha zveshu hapana chavanogona kugadzirisa chinogona kubudira kwavari, munyama unenge uchitotenderera mavari. Okay. Ngavarege kuvadzinga mumusha simili. Kana vachinge vaungana zvavo vanhu vavo vagona kuripa mai vavo, mai vavo vachena mwoyo, voisa nyaya kuna nasekuru kuti vanasekuru chitaurai nemuzukuru wenyu, vochigara mumusha here kana kuti ochibva. Ivo vana ngavachirega kumumhanyisa ipapo, bhosi vakamumhanyisa ipapo imhosva futi. Alright. Zvakanaka Kola, thank you very much. Achazodzwawo zvaanoda kutora, zvavanoda kutora zvasingadi. Asi ndona soti nyaya iyi hatina kupedza nokuti ida kuda kutofambira nyaya iyi kuti tiwane sisava. Timbohwawo side of the story rasisava. Towanawo mai vacho kana zvichiita timbohwawo mai ava kuti vari kurohwegweka vachidzingirirwa nemwana uyu sei. Saka inda kuti soti nyaya haina kupera. Ndoda kuti mangwana ndimbodzifambira nyaya idzi tivabate vose. Nyaya haina kupera zvechwa kana nyangu zvazvo chidzimai panoruya mozade vanga vari muroyi mai ava mwana uyu anenge akatoremara kudhara achifamba kudai. Ini zveuroyi zvachindogona kuzviramba mwetina inosimuka kugarwa munhu nechimwe chinhu chaiko chinokupa kuti utendeke munhu kuti amuroyi iye anenge asiri. Bozi kune vanoroya chaicho vanozva muroyi chaichaivo handitambudzwi nemunhu kana ndichiroya simeli. Ndiri kupfuudza kahwana ndinenge chitozva kuti wandibata wandifumura chekuraramira hapachisina unofa. Vanhu ngatingoregerai kutendeka vana mai boyi kunzoku. Vana mai vedu tinovada bhozi kukubereka 9 months wosvika nhasi pa48 years uri mupenyu wozongoti mai vanoroya. Vokuroya iwewe wege. Alright. Thank you very much Kola input yenyu. Regai timove tinde pa next. Tione kuti zvinhu chinofamba sei. Breaker Kola, you're breaking now. Regai nichideclare makola zawani makoza ari kuwandisa. Regai timbotry kudzava kuti ngavapinde online takupinda nenyaya yavo. Ava nenyaya inorwadza. Hello, kuti ndakakumirira kulive kuseri kuwasisi meli kuchiuya ika kuseri WhatsApp. Okay. Alright, sharp. Right. Hands any news. I'll give you nchakupa feedback. Don't worry Vicky. I'll give you the feedback. Yakaoma itori itori imwe live yakazvimirira iyoyo. Saka ndikatoka ngatsa zvinhu ndikatanga. So guys ndakudropa ndobva ndadzoka. Musaenda, don't go anywhere. I'm just dropping. I'm just dropping ndovandadzoka nzinyaya because dzakatosiyana antika apa moita sensitive guys tine mwana ne 15 years akutaura marepero akaita antika saka moitawo sensitive guys moyo, please be sensitive antika panyaya iri kuuya iyi. Musaenda kure, stay tuned.